Masquerade saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. In the channel, please don't forget to subscribe. Subscribe, don't forget to comment and share this video. And Masquerade Zimbabwe, Nyaya ya Buddha nepa mabvuku Nyaya iri Zanu-PF candidate uyo kumabvuku pesa Scott Sakupwanya aHwina kumabvuku-Tafara. He is now MP we Mabvuku-Tafara because ana munhu anga achicontesta naye zvirunzi zvakaitika mushure mekunge Justice Never Katiyo musi weThursday vakawithdraw an order vakange vaishua ye8 ma-recalled CCC MPs aifanira kuzenge achicontesta musi wa9 December zvirunzi ma-MPs anosanganisira Munyaradzi kufa hakutizwi vakarambidzwa kucontesta muma-elections by-elections ari kuitwa musi wa9 December muri Zimbabwe. Shiraya zvokuti Zanu-PF pedzisai Scott Sakupwanya, Zanu-PF candidate pedzisai Scott Sakupwanya declarewa MP wenzvimbo yemabvuku muri Zimbabwe. Ndonyaya dzatakuigira muzvara nhasi tiudzwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi